Oya kwandi. Ne peri yang ne chechi yang. Lagu jite na matupamba. Maniru genji kata. Sakana kas. Ani makara mchinge chai. Pamba pake. Pamba pake. Saka wakazimuya kumuna matuya. Waya kumuna matuya manje. Wanga watogara dare. Asati watamina matawi. Wanga wagara dare. Saka pakazoitwa mina matuya manje. Ndio pakazoba batwa ini manje. Da baba wanorowa. Pano yamene chiprofita chacha bvana chobhuira uko. Okay. Right, ngatidai margire. Nyaya yenyu ndo nyaya imwe chete yatinoda kuti tigadzirise. Ari right. Regai nigiri. Regai titi nyaya yenyu ndo nyaya yakafanana yemumusha menyu. Tongoita kumusha yebva yapera. Ndizvo murume. Murume woko ari. Ari kuharare. Ite dzipera. Saka tichadziitira kumusha kwenyu kurai. Handowanzwisa iwe. Ndazvivisa mambo asi nini handiti kuti mbondigadzikawo pano. Nyaya dzacho ndedzemusha mawo mashitagira dzibve kwangu kukuchina. Saka ininiwo zvasi zvavataura vajibhesa kudai inini ndakutoendawo kwangu kumusha ndagadzika matatu. Hapana chakaipa. Bhozi dzinyaya dzavo dzinoita mali. Ini kudana vakavagara dare. Hapana dare rakagara. Ivo vakauyesa kuti vari kuuya kuchechi. Ende ini vachitosvika ndakatofara kuti baba vatsigirawo chi. Zvakazoitikapo zvemuprofita akazovaprofita havana kubatwa ava kana kuitwa sei. Asi vakanovhunzwa nemuprofita mune tsvimbo yamina yebaba hongu ndinayo. Avo vaivapo vanondipupurira. Handina shoko randakataura kana kuti asi vakanozvitorera vega. Saka handizivi nyaya kuti ndine nyaya ndakaitira nemuroora. Handina zuva randakambwatuka kubva nsho yamusha mavo kana chii zvavakutaura handizivi kuti zvabva nepi. Hakuna muprofita wakabva kuharare. Wakabva bhoera. Waibva bhoera kupi? Andauza kuti akabva kupi. Saka ive handiapa mati bhoera. Ayo. Andauza kuti akabva kupi. Asi mati apa handipadare pano mati akabva bhoera vakagara matare avo. Hatina mbogara matare atakagara iti. Ndakangokuudzai siku asi kana mati iwo kana wazoita chichi dzako usandiudza usandiita sei. Ndochirega kukuudzai. Asi ndakakuremekedzai sababa. Baba ndine munamato. Mukauyawo zvakaziitika zvakaitika zvemuprofita maidairana mega nemuprofita wenyu makandikwanisi kudairai baba. Muprofita waiva wangu. Aiwa asi zvaidaira. Manga musingadaira nina here. Daira. Saka ini ndakakudaidzai wenyu. Ndindei kudaidzai. Zvamaiudzwa zvemucheka mukazotaura mega kuti mucheka ine mwana mukadi muchizvibvumira mega baba ndakanga ndiri kuvenyu. Ayo. Sikaitika ndataura nemuprofita. Tangoti zvipere uyo ataure nhunha dzake dzipere. Nyaya inotori nemawitness acho ndo dzimwe nyaya dzakatinoita panapa vamwe vasipo toita kuraini yoperera ikoko. Ipapa apa panotori navamwari umwe vanokuda kutotora nezvekutaura kuti zvakati zvakazoitika pakati zvikazodai ndo nyaya dzemumusha machitakira. Vachitakira vacho ndivava vatoda kuti pedze nyaya idzodzo dzese. Uyo achitaurawo nhunha dzake zvaita zvakanaka kuti vatotanga kuda vatopuma kutoti muroora ndiyo wakanodaidzira vanhu vakandodai vakadai. Asi nyaya iyoyo ndo yedzimwe nyaya dzatoda kuti titaure tipedze tiri kumusha kwenyu tikuchenurei makakwana. Nokuti tikaitaura yakadai vari vaviri chechi yangu mamuri vaviri pachechi. Vanhu vanga vakazara nezvana zvitoko zvaivapo zvakadai zvinovawo mawitness. Zvakatarisa. Vana vadoko vakadai vakavaripo vandopa mawitness. Toita kumusha ikoko. Tinoita kumusha ikoko. Alright, saka ngatisumukei. Ndafunga kuti pane imwe nyaya iripo. Ngatisumukei. Uchava nezvishuru tinouya togadzirisa. Ndazvihwamba vana baba ndazvihwamba. Baba,
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.